yo atanga tenda pacho zo delay ni vanhu vatanga tazoona ipapo. Oh, okay. Andi ndiwo akazvida. But pane vamwe paunozoona wega kuti apa ndanyanya mara aigutu adini inouya kuti because unenge nyama yacho inoda kuzorodzwa handizvi handizvi no, it's okay. Ndinoda kutanga kuziva kuti munhu wandiri kutaura naye ndiani. My name is Memory Berry. Zita rebasa ndinonzi Memo Mechanic. I'm a motor mechanic. I fix both diesel and petrol light motor vehicles. Ndingangoti chakaita kuti ndive mechanic. Ndiri munhu uya akakura ari munhu aifarira zvekubata-bata simbi, zvekungosunga-sunga. Saka pandakakura baba vangu vanga vane mota, it was a Datsun 1500. Saka mota iyoyo ndaiti skoro. Saka each and every time mota yaitorwa ichienda kuna makanika. Pakuenda kuna makanika mota yaiya ndaenda nawo because I'm the last born in a family of 4. Saka pakuenda nawo kuna makanika ndaendoona ndipandakatanga kutofarwa zvekuita sei zvekubata-bata simbi. Ndichingoona na makanika vachigadzira. And also ndiri pamba baba vangu vari vaifarira kuti vanombopota vachigadzira vega mota. Saka vaindiita like ndini spana girl wavo. Vechipota vachindidaidzira kuti ndipo spana yakati nditamudza spana yakati. Saka ndakabva ndatodevelopa that feeling yekutofarira kuita sei kufarira mota zvakanyanyisa. Saka feeling yo yakatoramba ichikura. At grade 5 ndakasvika patime yekuti ndanda kukwanisa kubvisa tai, ndanda kukwanisawo kutochunawo carburetor, ndanda kutokwanisa kutoitawo zvakawanda pamota because vaitoti nyangwe akandisiya vane toolbox ravo rakavhurika vaitoona ndatongosunungura nekungosunga because ndanda kungotofarira kutamba nechinesimbi. Apa on the other hand mai vangu vaigara vakanetsana nababa vangu nenyaya yokuti basa iri harisi basa rinofanira kuitwa nemwana womusikana. Mwana womusikana anofanira kuita basa rekutsvaira mumba. Saka baba vangu vaiti aiwazve mwana uyu ndiri kuti atondibetsera panapa. Mai vangu vari kundidaidza kuti ndiyo ndisuke maplates. Ndaitotiza kuna mai kusuka maplates ndichitoenda kuna baba kobetsera baba kuita sei kugadzira mota. Saka ndakatokura ndichitongofarira izvozvo kuita sei zvekugadzira mota. Ndaenda kuchikoro ndasvika kuhigh school. I remember imwe incident yakaitika ndekuti pamune muchibvunzwa paipa kunzi when you grow up unoda kuzoita basa rei. Ndakatotaura kuti ndoda kuita makanika class rese rikatondiseka. Ticha vakatoshamisika kuti iwe mwana wakakwana here uzera rako mwana womusikana unoda kuita makanika washaya rimwe basa here. Ndobva ndatovataura ngati madam izvozvo zvamatotaura kuti ndashaya rimwe basa here kana kuti mechanic basa rechirume ndo reason ndoda kupinda mu mechanics nekuti vanhu vazhinji muri kungoijairira iri basa rechirume neniwo ndoda kupindamo ndiri munhu wechikadzi ndiratidzwe kuti aiwa hakuna basa rinonzi basa rechirume hakuna basa rinonzi basa rechikadzi. Saka ndakaita high school yangu vandapedza high school yangu then I decided kuti I need kuti ndiende koenrolla kucollege ndiite motor mechanics. Ndakaenda kucollege ndikaenrolla ndikaobtaina certificate rangu in motor mechanics. Ndaita certificate rangu in motor mechanics. Challenge yakauya pakutsvaga basa because motor mechanics it's known as a male dominated field. Saka pandaitsvaga basa ndichisubmita for ma-CVs ndichisubmita ma-CV angu ndaiti pese pandasvika ndaitoudzwa kuti iwewe munhu womusikana ungaita makanika here. Saka vanhu vazhinji vakatanga kungoti azviiti haiwa makanika munhu womusikana ungakwanisa kusimudza gearbox ungakwanisa kusimudza engine here zvawakaita izvozvo. Saka ndakatora time kuti ndiwana basa ndikanetseka. Then I decided to relocate ndikaenda kuSA. Ndaenda kuSA ndasvika kuSA kuya kuSA at first it was also difficult again because it's a male dominated industry. Ndakazoitawo chance ndikawanawo an opportunity ndikashanda pa one of the biggest workshop in Durban pandakagrumiwa
kuti ndive makanika wandiri pano nhasi. Ndo pandakagurumiwa kugadzira mota dzese dzepetrol nedhiesel mumalight motor vehicles. Ndo zvakaita kuti ndisvike pandiri nhasi pano. Ende ndingangoti mufield memechanics since ifield inozikanwa kuti basa rinoitwa nevanhu vechirume zvakanyanyisa, machallenges akawanda, especially kune munhu wemukadzi, because for myself my biggest challenge was to find a female mentor, because ndapindawo mufield yemechanics ndaexpect kuti ndichaona munhu wemukadzi anenge arimo achava achizondibetserawo pamachallenges anenge ndasangana nawo, but it was difficult. Handakwanisa kumuwana, ndakangokwanisa kuzviitira ndega. Pagoti futi sexual harassment imwe challenge iyoyo yandakasangana nayo, because uchishanda nevanhu vechirume ungori wega mukadzi, you find kuti umwe munhu anouya achikuudza mawo mashoko asi right, umwe anouya achikubata pamaparts asina kumira zvakanaka, asina kunaka. And also challenge imwe chaicha kutoti mostly if you check maworkshop mazhinji akagadzirwa vechiti since mechanics is the more dominated, vakagadzira vechingoita machanging room, vanenge vakaisa machanging room echirume, matoilets vakaisa matoilets echirume, kune kusina matoilets echikadzi. Saka there was one time yandakashanda pane imwe company kuti it was so difficult for me kuti ndiende kutoilet, nekuti toilet yanga iri yechirume, kuti ndipindewo mutoilet imomo zvainetsa. Saka you find kuti imwe challenge futi ihombesa inosangana especially kune vanhu vechikadzi vari kupinda mumota industry field. Then pobva paita challenge ye-lack of respect. Varume vazhinji vanenge vechiti vamwe vanotokuti waunongoshanda navanotadza kukurespecta kuti uri munhu wemukadzi unodeservawo kuva nerespect iwoyo, kuti kana uchishandawo nawo vakwanisawo vechikuonawo. And also nevamwe zvekuti vanotokudhauta knowledge kuti aiwa munhu wemukadzi uyu haangakwanisi kuitawo basa iri rakafanana neri kuitwa nevanhu vechirume, but they will be doubting knowledge yako mufield imomo. Saka ndingangoti mumechanics since it's a male dominated field, ma-challenges andakasangana nawo anga akati wandei, but nekuti inini ndiri munhu akangozvishingisa, ndiri munhu akakura ndine passion yekuva mechanic, saka ndakangozvipa shungu yekuti no, I need to be sure and ndinofanira kushanda nesimba so that I'll be able also to dominate, and also ndivewo a role model to the young generation, and also ndive a role model to the young girls vanoda kufollowa in also my footsteps andakafamba. Saka ndakangozvisimbisa ndega kuti I have to make sure kuti I have to be successful mubasa rangu remechanics randinoita, because rinoda kushanda nesimba iri, rinoda kuita se rinoda kushinga. Saka ndingangoti like izvozvi challenge yangu yandinayo like izvozvi, my biggest challenge inyaya yeworkplace yekushandira. Handina nzvimbo yakanatsa kufaranuka yakakura yekuti ndiwanikwe ndichita sei ndichishanda zvakanaka zviri free, zvekutiwo ndinokwanisawo kuti nditore vamwe vasikana vekuti ndikwanise kudzidzisa. Zviri kundilimita, because inini my goal and my dream is I need to introduce more female in the mechanics field. Saka ndinoda kuzama by all means kuti ndi-encourage vasikana vakawandisa, because muma-communities medu matakakurira mune vamwe vanhu vanodiscourage vanhu kuita mabasa akaita semechanic, mabasa akaita secarpentry, mabasa akaita sebuilding, mabasa akaita seplumbing, kuti mwanasikana haakwanisi kuita basa iroro. Saka inini ndiri kuda kuti ndizame by all means kuencourageawo vasikana vari kudawo kupindawo kana mufield makafanana nemandiri, kuti aiwa inini kana ndichikwanisa kuzviita newo mwanasikana unokwanisa kuzviitawo. Ngatidzokirei kuDurban. Tanzwa uchiti wakarelocata kuDurban ndokawakawana mentorship inenge iri nani. Chakazoita kuti udzoke kuZimbabwe chii? Ndingangoti pana ndiri kuSouth Africa, ndakagara kuSouth Africa, I've been a mechanic for 7 years. Ndakaona kuti inini ndiripo ndinoda kuzama by all means kuti ndi-encouragewo vamwe vanasikana. Saka I decided kuti ndidzokere kumusha kwangu kwandakakurira, ndindozama by all means kuencourage vasikana varikuda kupinda mutrade yakafanana neyangu yemechanics, kuti aiwa inini kana mechindiona ndiri pano ndichiitawo basa iri, iwo kana uchifarirawo kuriita basa unokwanisa kuita sei, unokwanisa kuriita basa iri. Ndo zvakandipa shungu yekuti let me go back kuZimbabwe ndinozama by all means to encourage vasikana varikuda kupinda mutrade yemechanics, ndizamewo by all means kugurumawo vasikana vakawanda vapindewo mumechanics field. Wadzoka mota dzawatanga kugadzira, vanhu vakaziva sei kuti Memo adzoka uye akugona kugadzira motikari dzese dzedhiesel nepetrol? Ndingangoti chakandibetsera kudzoka kwangu kudominata kwangu social media.
ndakatanga kuzviadvertiser pasocial media, ndakatanga kuzviadvertiser kutwitter, ndakatanga kuenda kufacebook, but ndingangoti makastoma angu akanyanyisa anowanikwa kutwitter. Ndokwandakatanga kuzviadvertiser kuti ndiri musikana anoita basa remechanics, uyezve ndanga ndakuona kuti vachindiva ndizani ndiri kuSouth Africa mazuva acho andakatanga zvetwitter, but ndakazotanga kuudza vanhu kuti aiwa ndadzoka mupi, ndadzoka muZimbabwe. Saka zvinova izvo zvakaita kutiwo ndive nemakastoma anoti echindifonera, vari kuita vechiuya kwandiriwo nekuti vanondiona ndichizviadvertiser pasocial media. Sekutaura kwawaita ndine kuziva kwatinotarise kuti it's a male dominated field. Mazuva ekutanga macustomers ako achiuya nemota, attitude yavo yanga yakamira sei? Ndingangoti at first mazuva ekutanga ndichisangana nemakastoma vamwe vaitonditarisira pasi because zvinokachamadza kuona like a female mechanic, because mostly vanhu vajaira kungoona male mechanics. Saka mazuva ekutanga vamwe makastoma vaitoramba kuti ndibate mota dzavo vechitoti musikana uyu ungasunga bhodhi chaizvo mota yangu yakafita kuita lusi. Vamwewo vaitofarawo, vamwe vaitondindikaraja kuti mwanasikana wadecide kupinda mufield, aiwa mota yangu gadzira. But vamwe vaitongoti vanga vane kakudhauta kaya, because I remember there was one incident which happened. Ndakati ndaita mota yemwe customer mabreaks, ndapedza kuita mota yemabreaks ndatosunga mata yangu zvakanaka. Customer yaya akazotaura umwe mukomana kuti ndapota ndakumbira kuti ndichekero mavhiri. And surprisingly mukomana wavaiudza he was my assistant. Akabva atovaudza akati chef uyu munhu wamuri kutoti ndiite sei ndimuchekere mavhiri, munhu iye ndiye anotoziva basa, and you are so lucky kuti munhu iye amuitira mabreak ake, because musikana iye munhu akutofarirwa nemakastoma akawanda, especially vari kumota kuti aite maengine, and imatedrwa lake atomuitira mabreak. Because chandinoziva ndechekuti kana amuitira mabreak enyu mota yenyu yatodi yatonaka, asi sinzi mataura chirega ndiite sei ndicross check. Koshuwa mukomana akango cross check sekudaro, but ndakazoti customer izoya the next time after yataurirwa nemukomana uyu yakazouya nemota yayo for the second time ikazondipa kuti ndiservice, and for sure pandakaiservisa mota iyoka akadzoka ichiti I'm very sorry, ndainga ndakakutarisira pasi, but I'm very sorry because ndaona kuti unoziva zvaunodini, unoziva zvaunoita. Saka nekufamba kwenguva ndakava ndave munhu yakuti makastoma akawanda anga akutofarira inini more than male colleagues andaishanda nawo, vakutofarira kutondipa mota dzavo because vanenge vachitrusta kuti iwe unenge unoita basa rako nemazvo, hauiti mahafu job, unonatsa kuita basa zvakanaka, and basa rako unoita nemwoyo wako wose. Handi kuvakadzi vakawanda vanomboti vakadzi havasapotani mabasa ese avanenge vachiita. Support yakamira sei kwauri kubva kumafemale motorist? Ndingangoti support yangu kuvanhu vechikadzi ndingangoti it's 50-50. Variko vanhu vechikadzi, to be honest, variko vanhu vechikadzi vanotondisapota kuti aiwa pinda mutrade muratidze varume, uchallenge varume sezvauri kuita izvozvo. Then pozoitawo vamwe vanhu vechikadzi vane kakutondidzasira kumashure kuti makamboonepi musikana anoda kuita basa rechimakanika? Hakuna zvakadaro, musikana haafani kuita basa iri rechimechanics. And also vamwe vanhu vechikadzi ndevaya vekuti variko vamwe vanenge vachifunga kuti since because handiti ndataura kuti mechanics a male dominated field yakazara vanhu vechirume. Ever since ndakatanga as a mechanic I've never worked with a female mechanic upenyu hwangu hwese. Maworkshop angu mese maworkshop mandashanda ndinongoshanda ndiri one. Saka ndine ndakakomberedzwa nevanhu vechirume. Vamwe vanhu vechikadzi vanenge vachifunga kuti pamwe ndiripo pakuda kudana nevarume vavo. Heti ina hazvisizvo zvandiri, ini ndiripo pakuda kutoshandawo neshandawo basa iro remechanics, ndiratidzewo vamwe vanhu kuti aiwa ini ndiri munhu wechikadzi ndokwanisa kuitawo basa remechanic. Because I found kuti pane imwe like zvakaitika ndezvekuti ndaishanda nemukomana ndaishanda naye, ndakati ndasangana nechallenge pane imwe mota, ndobva ndamufonera ndikati ashama ndasangana nemota yakadai ndaikumbira kuti uite sei undibetsere paipai, iwe wakambosangana nechallenge ndinoita sei? Saka mukadzi wacho anga aripo onzwa voice rechikadzi, vakatanga kunetsana vakati aiwa munhu inenge girlfriend yako uyu vari kuzama kusina kuti aiwa musikana uyu ndimakanika. Mukadzi akaramba akati hakuna mukadzi makanika, asati amboona mukadzi makanika. Ende vanetsana kudaro zvakava zvakakonzeresa kuti murume uyu akazopisa ruoko nemvura inopisa akatokuwara. Saka variko vamwe vakadzi vanofunga kuti
mechanics ingori basa revanhu vechirume, harina vanhu vechikadzi. Then kwozoitawo vamwe vakadziwo vaakutofarawo kuti aiwa iwo uri kutoleader by example, nesuwo taakuda kutoita sei, taakuda kutotevera. Because kubva like pandakatangawo kuzvishambadza pasocial media ndakaona kuti kune vakadzi vakawandisa vaitoshuwirawo kuitawo namakanika, but vakatadza nenyaya kuti vaishaya someone wekutarisa kwaari, then havaishaya someone wekuti vanokwanisa kuva encourage or kuva inspire. Saka ndakatoona kuti variko vanotoshuwira kupindawo mumechanics, ndinotoona vakawanda, ndofunga nditoone vakawanda varikutonyora mamesi kuti you know what, kubva pandakakuona ndakatondoregister college kuti ndipindewo kuita mechanics. Ndakatondotsvaga nzvimbo izvozvo yekuti ndoda kuitawo motor mechanic because ndaona kwauri kuti iwo uri kuzviita, saka neni hapana chinonditadzisa kuitawo mechanic. Saka izvinezvi paunosenzera pamba panapo unosenza nemaassistants mangani uye muri timu yakakura zvakaita sei? Ndingangoti panapa pamba patinoshanda zvedu tiri vatatu, ini hangu munhu wemukadzi 1 nevarume 2 vandinoshandidzana navo. Saka nekuti paninoshandira nzvimbo idiki ndo challenge yangu zvekuti dai ndino nzvimbo yakanatsa kukura ndaidai ndichikwanisa kuti nditore vasikana vanodawo kupinda mufield mechanics ndiwe ndichivadzidzisawo, ndikwanise kuvagurumawo vekuti vamwe vanokwanisa kuzoendawo kana kumakambani womahombe vechizondoshandawo vari vana makanika, but ndavaratidzawo foundation kuti zvinotangwa sei, but nenyaya yekuti ndakabatikana nenyaya yekuti nzvimbo yangu idiki. And also ndinombofamba zvangu kune vanhu vanondidaidza because I'm also a mobile mechanic. Ndinofamba ndichiitawo maservices kune vanhu vanodaidza kumapremises avo vanenge vasingakwanisi kuuya panapa, ndinofamba ndichivaitira maservice. Sekutaura kwanga uchiita memo kuti zvine machallenges akasiyana-siyana, handei pakutsvaka shamwari yako, ngatiti mukomana kana kuti murume wekudanana naye. Vakawandawo vanogona kuti handingadanana nemunhu anoita basa rechimakanika, kana kuti vanogona kuti zvinondikadanana nemunhu ivo varume vachiva kuzongogadzirisa motikari ipapapo. Kwauri zvakamira sei? Ndiwe uri kutsvetwa? Ndingangoti mumarelationship handisati ndasangana zvangu nechallenge yakanyanyisa, especially nekuti ndinonya kusangana nevarume vandinogadzirira mota. Ndingangoti inini life yangu pabasa ndipori pabasa ndine ndiri makanika akangofananawo nyangwe nemakanika wechirumewo, ndinongoitawo zvinongoitwa nemunhu wechirume ari makanika, ndozvandinongoita sei, ndozvandinongoitawo zvinongopererawo pabasa ipopa. Ndakunze kwebasawo ndavewo munhuwo akangofanana nevamwe vasikanawo vangoriwo kunze ukokoko, ndinongoitawo zvinongoitwawo nevese vasikana vanenge vanenge vari kunze. Saka ndingangoti nyangwe parelationship zvangu handisati ndasangana nechallenge yakanyanyisa zvangu yekuti pane munhu wandinodanana naye kuti ane problem nekuti ndiri makanika nekuti ndinosangana nevanhu aiwa iyewo ndiye anotondisimbisa, ndiye anotondiencouragewa kuti aiwa wadini kuzama by all means kuti chimbozama plani ndofunga zvako zvinokuindira, chimbozama plani ndofunga zvako zvinondiita, because ndinenge ndichingoti zvebasa zvinoperera kubasa. Kana ndisisiri pabasa ndinenge ndakuitawo zvekunze ukokoko zvisine nechokuita nechimakanika changu. Tiri kuona zvakare pasocial media uri kuindoswa nemacompanies avanotiwo brand ambassador. Ungatitsanangurira kuti ndeapa macompanies aya uye munoshanda sei navo kuti vazokuti aiwa iwewechi ndiwe wakushambadza maproducts edu? Ndingangoti ndiri brand ambassador weCautex Braford Lubricants, vanova vanodhila nemaoil, vanotengesa maoil. Then futi ndiri brand ambassador wenonzi Shandabo inoita zvemasafety boots, inospecialize nekutengesa masafety shoes. Saka ndingangoti paCautex kuti vazokwanisa kusangana neni vakanga vaonawo basa randiri kuitawo ende vakaona kuti sindine ndiri makanika ndinodhila zvakanyanya nemaoils, saka vakaona kuti vakakwanisa kuitawo kusanganawo neni kuti tiwirirane in terms yekuti makastoma angu vachange vechivatengerawo oil, ini ndichisevhisawo mota idzodzo dzandinenge ndaita sei ndabetsera kuencourage kuti vashandise oil yawo. Ende inini kuonawo futi oil yacho especially yeCautex, like maproducts awo eCautex avanawo because vane maoil, vane macoolant, vane grease, vane brake fluid, vane ATF.
ndakamatanga kumapihwa ndikamatesta ndikaona kuti they are very good products anoita kuti ini nemakastoma angu tikwanise kushandidzana mune zvakanaka. Saka ndokupindirana kwandakandoita necautex kuti ndizokwanisa kuita brand ambassador wavo wecautex kutiwo makastoma angu akwanisa kuchindotenga oil ukoko ndichikwanisa ndichisevhisawo mota dzavo ndichishandisa oil iyoyo. Then Shandabo inodhila nemasafety boots yakandibatawo ikati aiwa taona kuti mubasa rako remechanics munofana kugara tsoka dzako dzakachengetedzwa, saka tinoda kuti tive tichidhila newe uwanikwe uchipfeka bhutsu dzinova dzisingaremi, dzinova dziri light and comfortable pakufamba ende pakuita kuti uwanikwe uchiita sei kushanda mune zvakanaka. Saka ndo vandakakwanisa kutaurirana navo ndikawirirana navo vanondiprovida iwo masafety shoe andinoita sei andinopfeka anova ari light asiyana nemawo masafety shoe ekudhara because ava vane masafety shoe anonzi iwo masmart latest safety shoes anova ari light asiyana nedzimwe bhutsu dzedu dzekudhara dzai dzekuti dzinenge dziri heavy dzekuti ukaswera zuva rese wakadzipfeka at the end of the day makumbo anopesera akurwadza. But ava vane bhutsu dzekuti dzinokwana kune munhu wemukadzi munhu wemuchirume nekuti mostly mukada kutarisa masafety shoes ari designed kuvanhu vechirume zvakanyanyisa. Havana mabhutsu aya anenge chinzi anokwanisa kukwanawo kufemale nenyaya yekuti mukatarisa construction mechanics maindustry ese anodominatwa nevanhu vechirume. Saka ava vane bhutsu dzinokwana kune munhu wechikadzi dzichikwana futi kune munhu wechirume as well as bhutsu dzacho dziri so light dziri comfortable dzekuti ndinoswera zuva rese ndakapfeka ndisina kana problem yekurwadziwa nemakumbo kana ndisina anything. Ende nyangwe nesimbi dzandinoshandisa idzi nyangwe simbi yangu ikandidonhera handikwanisi kukwara nekuti bhutsu dzavo dziri well protected. Pane mota engine yavanoti iyi mota yauya iyi vati iyi kai yauya zvayo but ndinotora time apa. Dziripo iri mota dzinonetsa kudari? Ndingangoti mota dziripo mota dzinonetsa especially these days nemagetsi akawandisa mota zhinji dzaane magetsi akanyanyisa. Saka dziripo mota dzekuti you find it dziri so difficult kuti ndigadzire like inini ndiri munhu wekuti ndaigadzira zvakafana Range Rover but ever since ndauya kuno kuZimbabwe it's so difficult for me kuti ndiite sei ndimagadzire because one nenyaya yekuti environment yandiri kushandira handikwanisi kudzigadzira mota idzodzo especially ndiri kuno because handisati ndane nzvimbo yakaita sei nzvimbo yakanaka inoita kuti ndikwanise kudzishanda but ndiri kuSouth Africa ndaidzigadzira. Then pobva paita pane mota dzimwe dzandinototi nyangwe neniwo ndotoziva kuti idzidzi dzinotoda patience, dzinoda futi concentration yakanyanyisa, hadzisi dzekungoti unomhanya nadzo. Mota dzakafanana neMaBM, mota dzakafanana neMaJaguar, mota idzodzo imota dzaya dzekuti hadzidi munhu uchiita uchimhanya, dzinoda uchinatsa kuconcentrate and uchiita shoma neshoma. And also mota dzako mazuva anaya you find kuti nemagetsi akawandisa dzaakuda kuiswa yatinoti a diagnostic machine each and every time so that it can be able to determine kuti where's the problem. Saka netechnology iri kuramba ichiadvanza nesuwo umakanika hwacho unofanira kurambawo uchitodzidzawo uchiita sei uchiadvanzawo. And your last words or message to your old and new customers and also to the girl child? Ndingangoti advice yangu yakanyanya to a girl child ndeyekuti you must have faith and believe in yourself. Ungava uchida kuita carpenter kana uda kuita builder kana uda kuita plumber usarega vanhu vechikudzora kumasure kana zviri zvozvo zvauda kuita. Kana une faith nekuzvibhiliva kuti I'm also capable of doing izvozvo zvishingise wopinda mufield umomo wondozviita nesimba nekuti variko vanhu varipo pakuda kudzasira kumasure. Dai ndakada kutarisa vanhu vakada kundidzasira kumasure maybe ndaida ndisiri pandiri pano nhasi but ndakatarisa kuti aiwa inini ndoda kuti ndidominate mufield yemechanics semadominator ari kuitawo vanhu vechirumewo neniwo I'm also capable of doing this job sezvinongoitawo vanhu vechirume. Saka ndinoti kumwanasikana just have faith and believe in yourself. Inini if I can do it you can also do it. Then ndobva ndati kunewo makastoma aiwa musatya kuuya nemota dzenyu kwandiri nekuti ndiri munhu wechikadzi ndinosunga masungira anoitwa bhoti nemunhu wechirume neniwo ndo masungira andinoriitawo bhoridhe iroro. Saka musatya zvenyu and also munofanira kuziva kuti a woman's touch is perfect.
ndizvo stage is perfect ndizvo inopedza masimba ese hatitika aiwa ndio inotodiwa chaiche damanga makachina tatodaiwa pfeka hembe dzebasa awa tinotenda kana matidaro handitika nice